Kana muchisarudza president munosarudza mutungamiriri, kana kuti muchengeti weupenyu hwenyu, kana kuti muriritiri wenyu. But onai zvamakuitwa neZanu manje. Vabva pakuva variritiri venyu kana pakuva vachengeti venyu, vatove vanhu vamirira kusvina vanhu. Hurumende ine mutungamiriri ishwa anotaura kuti munhu anofanira kuita tsamba yekununga mazhanje kana tsamba yekubata macimbi kana tsamba yekutengesa matomatisi, kunzi unofanira kuita matomatisi awarima, kana kunzi unofanira kubhadhara mutaxi yekuti watengesa mbudzi yako yawakapfuwa iwe mudanga mako. Ini ndoda munhu weZanu kuti azoya pamba pangu andiudze musi wandotengesa mbudzi yangu kuti ndipe mutero. Ndomubvunza kuti mai vembudzi ndo wakavanyenga here kuti vazvare mwana. Unotoda roora rembudzi yausina kuberekesa mai vacho. Ndozvataiudza vanhu kuti muri kuteregwa neZanu-PF. Vanhu vachiti Mnangagwa uchi, Zanu-PF uchi. Ndo ucho hey, makamboona kupi nhunzi inogadzira uchi? Makamboona kupi? Zvino vanhu vanodzonzwa unofanira kubhadhara mari kuti une saluni. Musaluni macho munopinda vanhu vangani? Deiri saluni kuti registered saluni inonzi vese vari muchiuto ndokwavanogadzirwa musoro. Kana vese mvana dzakapfumvura dzekuZanu dzinotamba maiweli dziya dzinoenda dzinogadzirwa musoro ikoko. You can say that. Kwete kuti munhu anosora akamira makumbo achizvimba uchishingirira kuti uindisewo vana vako kuchikoro chiri kudhura, ndo unoudzawo kuti pamusoro wemunhu wawaruka uchifema makwene iwewe bhadhara $300 pamwedzi. Munenge mapinda vanhu vangani? Kugegwa idhora unoda vanhu vangani pamwedzi vanogegwa musoro? Vhudzi rinokura everyday, rinokura here everyday vhudzi rekuti unoti richavawanikidza vanhu. Ola ntate skipani sho ulaishile sho unenge sho unoda misoro mingani yekuti uwane 300 pamwedzi? So ndo hurumende ataikuudzai izvi zvakuchida vana veZimbabwe kubatana izvozvizvi. Kana vati tinofanira kubhadhara zvibhorani zvatakazvicherera, tinotanga pamapurazi avo, they must lead by example. Sematorero anoita matarakita kana auya nemacombine harvester vanotanga kuzvipa ivo. Kana vachida kuti bhadhare mutero ngatiende kumapurazi avo tonoverenga mombe dziriko, votigara vatipa mari yacho in advance, wedza vachatengesa kana kuti havatengesi. Tonoverengawo madhamu ari pamapurazi avo akasiwa nemurungu, vobhadharawo according, votiratidza maslip avari kubhadharawo, toona mota dzavo iwo nemari yavo. Because ini ndinenge ndine mombe dzangu, ndo upfumi hwangu ihwohwo, ndo bhengi rangu. Ini ndinofanira kubhadhara kutaxi kuhurumende. Ivo vane mari dzekuba dzemaminerals dzavari kuba, dzavanorega vana vaitengera vana mai vemahure motikari, vanobhadhara mari itaxi. Because mombe dzangu ndo upfumi hwangu, mbudzi dzangu ini ndo upfumi hwangu, ndo bhengi rangu. Sei rangu inini bhengi riro rinofanira kubhadhara taxi, ravo ivo risingabhadhari taxi? Vari kuvata pamusoro pemari mudzimba uko. Ina handibhadhari, ndototanga ina handibhadhari. Chero ndikachera chibhorani changu hachibhadhari mvura, ndikaita sola yangu pamusoro pemba pangu handibhadhari mvura, ndikaita mbudzi yangu handibhadhari. I'm not a fool. I'm not a fool. Vese vane zvimota imi nezvikorokoro makabhadhara juti kudhara. Because mota idzi muri kudzitenga kunze kwenyika muchibhadhara juti. Maminerals 65 ese mari yacho iriinda kupi? Yaunozoda mari yemunhu akwenura munhu musoro. Imari driving school. Unoda mari kuna chiremba ari kupractice ari kubetsera vanhu. Saka zvakungoita vana chiremba yezvino kungopa vanhu kuadminister vanhu mishonga isiriyo, so that every time munhu anoramba achidzoka kuchipatara iye achiita business rekureisa mari yekuti awane mari yekubhadhara hurumende. Chinofanira kutobhadhariswa kuita vice president nekuita president nekumitisa vana vevanhu uchizvara vana vakawanda, unofanira kutobhadharawo mutero. Iyi ndo yataikuudzai muchitamba maiweri.
ngavabhadharise chembere nemvana dziri kuzanu dzemazamu makuru dzofamba dzinhuhwa dziya ndo dzavanofanira kubhadharisa. Inani bhadhare ndezvekumama. Iwe vana veZimbabwe ndataikuudza kana makapusa bhadharai. Inandi bhadhare ndisina kuona risiti yevanhu vakuru vari muZanu-PF nemari yezvibhorani zviri mapurazi avo. We need to go and count those balls and those dams. Hakuna munhu anofanira kubvisiswa tsambe kuti wanunga mazhanje. Kona ari mupurisa wasangana naye akati hewa mari yerisiti yemazhanje, tora bhaketi kana mugomo udire mazhanje acho pasi muroye nemugomo iwoyo. Iwo kana uri mupurisa uchitumwa unosunga vana mbuya vari kununga mazhanje uku nekutambura kumusha, uchitumwa unzi nausunga vanhu unenge uri dushi. Kana uri mupurisa kana usoevha notumwa unosunga chembere dziri kununga mazhanje kumusha uku, unenge uri dushi. Pasi muzora makakomba munhu so achidira nyika. Millions of people are suffering because of one person. Makakomba mbavha otwa mutero. Zvavataura zvemutero vari kuti mari yacho inomamiwa kupi. It means zviri kungospreadwa kuvarombo. Ivo vana vamalicense anoyamba. Unobhadhara mutero. Uchaonawo kubhadhariswa mutero wokuseka. Taikuudza ikavanhu maiweri. I'm urging you people of Zimbabwe, don't pay any cent. Munhu wese ngaambomira kubhadhara kusvika ivava idzo dzimvana dzavanovata nadzo vachidzimbisa ndonzva kunaka dzokorora dzadzoka to their normal senses. Because muZimbabwe hamuna industry. Mari yavo vari kuda kuiwana kupi? Vari kuti vanhu ma300 yavanomawana kupi? Dai vanga vari vanhu vakangwara vaitarisa kuti okay, lesson rinobhadharwa mari. Munoitawo maleseni mangani pamwedzi nepagore. Zvinhu zvekudhiraivha izvi zvizhinji zvacho isizonal. Zvakutonetsa. Taneta kubigwa. Wedha unosapota Zanu urungomama uri kubigwawo. Wedha unoti haudi chamisa urungobigwawo futi. Inandi bhadhare. Kana vanhu vakupenga kusvika palevel iri, tofanira kubatana senyika tovaudza. We should show the middle finger. Nandi bhadhare. Kana vachitoda nhamba ngavatisire manhamba efoni. Tovaudza kuti ndine mombe yangu yandiri kunotengesa. Mari yakati handibhadhare kana cent. Ndina mari yemombe inobhadharwa mutero nemunhu asingandifudziri mombe. Ndofudza mombe dzangu ndichibhadhara mari yevafudzi. Mombe dzangu dzinofane nzara ndochera mvura ine musoro ndinomwisa mombe dzangu. Hapana kana dhibha rehurumende randiri kupiwa ini. Anhu yako andira ida mari ndomudhara futsake. Nana kujairigwa mani nama. Toka ndikudzareka kuvhotera mazambena. Ezvinoona zvavakuita. Iye mukadzi angaita kana une bhazi rako nechikepe chako nechi. Unobhadharisa chiremba anobhadhara vanhu mari undati aiwanepi mari. It's obvious ari kutospreada mari iyoyo kumapatients. Gezano uchi 2030 vision 2030 vision 2030 yekusvina vanhu ngemadora kudai. Very stupid. Sora muchiomberera varume vakuru makakomba munhu achitaura zvinhu zvekupenga uchiudzwa zvinhu zvekuasi. Nonsense.